Right, tamudare. Tangamire nyaya pamberi penyu yakambopinda musa 14 February gore rineri. Asi akanga vene nenyaya munomu ndi Gwekwe Martha. Akanga adaidza Kanda Simon, naKanda Ngoni naKanda James. Iye zvinezvi wadzoka ndiri kuona mhuri yekwakanda ndo iri yega yega asi wakatungamirirwa naGaston. Nyaya kuti yakafanana here iyoyi kana kuti yaimwe nyoni? Nyaya dzangofanana chena kuti ino dzakatangira nezvinhu isu semhuri yekwakanda tadzoka kwamuri tiine zvichemo kana kuti chichemo. Takabva panapa tiine nyaya taitinayo namukoma wedu George Rugare Kanda naWilly Ngozi yekuuraya mwana wakarohwa kuchikoro. Tikabatsirwa pano nedare renyu mukati George Rugare ngaadzoke anopinde mune vamwe ataurire mhuri kwaakaitira nyaya dzake. Asi tadzokera kumusha George Rugare akaratidza kusada kupinda mumhuri kusvikira nhasi. Isu taramba tichiona zvakadaro takadzama tafunga kuti nyaya idzi hadzikufamba zvakanaka. Ngatikumbirei, ngatigare pasi tidzokere kuna mambo. Vana chiremba makatendera kuti vatibatsire kuita basa musha medu. Takafamba nawo tikaita basa rawo kusvikira wazokundikana kuzopedzisa zvakanaka kubudikidza naiye George Rugare. Saka nhasi tatouya nawo wari muno isusu tikaona kuti nyaya taakukumbira kwamuri mambo. Isu nyaya dzaakuitika kumusha udzo taakusungwa kumapurisa tichisungiswa naGeorge Rugare. Handizoba dzetakange tirikuvhurira kuno kwemhuri kuti tizobatsirika. Nyaya tiinayo ndeyeNgozi yakafara mukoma wedu. Saka nhasi tauya kwamuri mambo chiti sekutenda kwakamboita nezuro pamberi penyu nyaya dzake dzengozi dzakaita tichizive kuti mukoma wedu atudze kwaakaparira kuti musi tabva muno makamupa nyaya kuti iwe enda undoudze mhuri kwawakaparira nyaya dzako. Tasvika kumusha zvakakundikana. Saka nhasi tadzoka takuti isusu baba tibatsireiwo kuti mukoma wedu ataure nhau dzawo wakaitira zvezvawo tione kuenderera mberi tibatsirane nawo kuri pazhi nyaya yeNgozi sekuti ari kumakaira kuti Ngozi inopinda muropa. Saka nhasi tauya nawo zvepano tiri kukumbira kuti mutibatsire kumusha uko namukoma wedu kutosangana pano togara nemi pano hatichakwazisani. Uyezve wari munhu ainge ari mukuru wemusha ari sabhuku hatina zvetichamboziva zvinoitika musha zvese namukoma wedu. Saka ndinangoti nemashoma chingamiri ndoma zvinendirisa kudai. Musi watauya pano tatibatsira takapinda muno ndokutaura nachiremba wachiti zvido kune nyaya ndakuudza imi mukati hamuendi megabanisha ukaenda tikazvitakura zvipi izvozvo paine target kuti paEaster tinotadini takasunga muno tichiti mawana chiremba wachiti dautanga tagadzira musha uchene mukati pakanaka chienda munogadzirisa masipedza kuchena mozonyuwa shuwa takasumuka mumambo tikasvika kumusha tikaungana zvakasi tonomaita taungana zvakasangana pandiro kati pakanaka chive chinhu kubva pakanaka tinoda kumba kwenyu dauchedza dzimba dziya shuwa mukongo wakasvika wabata chawakabata uchiti ndechani kandaiva chinyani chababa ngechasekuru baba chauya sekuru takubvunzanaka kuti aiwa shuwa ndozvinoita chii nepozinoita munhu aita zvinhu zvake zvinosaramba kuenda pachikoro tinofanira kuti bhadhara zvayabva kuri wangu wakataura kuti kuva ndibhadhara 350
property yangu yakatorwa kuti iwirirane nemari yangu yataurwa ndikabvisa masola nemabhati wakati nopanotadi tapedza kwakatenderera tapedza kudaro tiri kumira tichenese musha pane pakaigwa pamwe pacho hapana kupera kucheneswa saka wakaenda pachawo wakandiwanzwa nenyoka dzavo dzinodzitorwa hadzina kubuda pane izvoni pabuda pandinyanga ndiyakabuda ipapo chibutaenda pamwe asi hana kuzinda dzimba dzipi dzese dziri pamwe zvakazoitika ngezvokuti tausvika paisa pataikarira kuti nyaya yakudaregozi hanizve chiyakadzisei sorry ndisandasvika kumanya patakadzokera musi wacho ipapo chiremba uya ari kumanya mumadzimai taamupa muyo ndoba rakatiraiti tiri pamuri wakatanga kutaura kuti pandiri kuti imi makataura ngudza mai mbiri ndikati kweti vana kutaura ngudza mai mbiri kana makataura ngudza mai mbiri muchendadzo kwamaisengapo chiva takakawadzana sere kuti mai wangu atanga kumbekwa ndikati azvonipa azvibvunga mubvunzo muri kuti inini ng'ombe dzimbiri iri munyaya munomeriwani pane nyaya iri kuyo ng'ombe nyiri zvikati ng'ombe idzi vakatora pana vangu indori pangozi ndopatanga kondomaioti zvaupa papi zvakandonetsa mambuti ngozi ino yakairi here kati achidzi ndakaripa zvotanetsana tiri hadzadzadzadzitiri mupamashimomo vatopoti saka pabvamira pakadaro kuti asiya pakadii pakadaro ndaindototini kana pachingowapera mudzimba mese muyangu wanditaurirawo kuti ndo zvapo ngachiende kupi kuya kwendinoone kurutaura kuya zvakazoitika pano nyari kuti yaeaster yasvika easter ndakapedzwa urwere pasekuru pachiwari pana sabhuku mundirwara zvoaita ndaenda ikoko kuurwere iri saturday yeeaster saturday macho ndakasvika kuya kwandiripo ndakasvika pandiwa mapisi ndiri pana sekuru vaurwere ndima yavo vangu ndakachiti zvinetsiba taamainderi chibhuya chiti paikadhi mangwana chidi ndotsvaka mafamasi anenge achivhurwa ndiri ikoko kuchwari ndakamba ndatuma kuno uko nemuzukuru saka ndiendai kupi kwarisape ndokutumira mari mukuru kana ekokesh ngati chero yonongwaunzi tobva taya kuno otapiwa mari ndakamba takatenga mapiritsi ani takudzokera pachiwari pai pane murwere ndoba ndakasangana nemakuma 1 2 nomwe wacho wangwati 6 ndosana wairi wabaswe nditakura kuti muonga ndimapiritsi anazosvika kusvika kumba kuti kuya kuya endii kuya ndatiunganidza ndatimu ndonganyaya ndikumbamya kuti mudzimai wangu ndimwana ndakazonowa motikari tarowakanaka moe pakanaka tatikakumba takasvika kuti arowa futi madzimai wangu kusvika tozokwara zotadza kufamba ndondidikana yamapurisa mapurisa anga amutaura ndochirika zviri kuno naishepfekeko wakatendiwa ipapo tauya kuno mande kuchipatara tasagona kundoenda kuchipatara tisina tsamba nekuti munhu avo waibata request yapo vanotiti pekuti munhu akaitase mapurisa toenda kui hospital iri mande yange iri isa kudii isa mande tasvika kuya vatapedza ndivana vanazviita vanatsanangura ndewava yasolti pane asoti nekidwa pamutomaniti pakana fura statement vavura statement vanhu vangu vangu vasingakwanisi ndivangu vatamesika maningi kobva fonera izvononwaunga ngatomusika kuno kuti moziva mangwana kuchipata kunoona dokta kuti dokta inge easter monday yakambazina dokta takumusika ndipatange takufonerwa dzoka yakunokamba avadzimai ngati avadzimai vachakwanisiona watoita mukombe kusvika pamba asi mudandiona nchuya kunomini ndakasvika mumakakushandisa ndopinda mugurao kune mukuru wacho otangura nyaya yavo sekutagwa muto uye akati imi mune mhosva yekuva wamaita muana ndozvibatika amasangu mulungu kuti mai maona kuti haasi kuita pa ngai madzoka kumotarwa makadi pamaita musakuwana nemunhu uyu saka matiwa nemhosva unekurupaka kuti tangu kuti matara asi iti matara asiyani yapera tirimo ndobvotako waibva tiri pakanaka tirikumbira tinokumbira regerero nokuti anyangadza tarwa chimbaiko taatwa nemotikari nemupurisa namatu vangu vari kumusha wakadaizvo ishebhekerwa wachipenda kwashebhekerwa ndovakaenda kuna ishebhekerwa vaipana ishebhekerwa enda mutaudza nekuti iko kana aramba muyakuno sho takasvikira tinani uyu mwana ati kwanguva ndokwakoko handigoni kumunyerera iye anovapedzi wani wake ndiri mukwasha apa kana ndobva wadaenda pafoni waubata hamshadziyani avadzimaiwa ikwataudza papa waibva kuisa $70 yekuchipatara wati ticharapisa maiguru wedu kuchipatara right waibva kuisa 1000 rand yange ichinzi equivalent $50 mai achakazonda mutoita tinge $20 kuti kwediwa ma-x-ray nemascan angati out of court settlement ati angopakana taunga pamberi zvadaro
wachipwasimuka wachipwaenda waenda ndakuya kwa sababu mungu ya chipiri machipira doctor pauda ma x-ray pauda ma scan pauda ishi panda machipira ku abstract toba pino taka na chapa kwa Maria tukwa na moto kama ni ngaji report tatu ma kuza ndio nyaya kwa kada imindi report kana wasa kiri itato report statement ndio ngwa shikumbira ndio bamira kada kuba ipapo wauya mumboshi kumbira kironga zara mugisi ngule ngonisha ishikumbira zebe kia kuswa kutari kwa ngumu na shipira nombo tika kuna tawizana kupira pamoja pamba hapana akatoka ndio mbele akamila siku hapana kwa sana ni soma kwa chini nzia ndiye sisi wao wote tutatusa tata sana kashabu kudangu kumtani tala tangu yoma tata nyara ndio mimi katika nyara kimia ena uzile nzile ndio nitaka runga mungu mama tikeni yete iyo wadare onga matoro wetu kwa nini ndio sawa za vitu nonga mulida uchi yakapinda takandilipo na sikongo yakapinda takandilipo yacho wonya kuzi wana mwana wakaita sei wakaroke saka muri nyaya yawo yakutaura zvakazoitika zvikaizvi nyaya ngori yato kunzirechi kwenyaya nyaya ipo ngawangodudzire mhuri iri kuchema-chema zviri kuchema-chema ka itori willing kuda kubhadhara kukangasa kwakaita sei kwawakaita wongotaura kuti mwana chorekarwa ndo kakati kana iri mhepo yokuda ka wotaura zvikudiwa chete chete maite vafiya ikadipiri zvakanakisa inini chimunomudaka muchatorera mama ndakati inini nyaya ino ndakaita pachikoro zvedueti ndautokumbira mhepo itibatsire tisvika vanhu vakuti pakuti hani kunaiwa munhu achiti kuti hana kufanguva chepi iyoyo mhepo iri kuti izvo akasara achifara zvondorwara kana kuchipatara kana musi wakabuda zidi ahapa akati izvo aivandi kuti amuzokutaura makuya wandizokutaura ndini nhingi yamira zvakadii kubambira yakati yakadaro saka neniwo nditotoonziziwo kuti ndeupi ndone kuti nyaya ifanikuenda zvakatika 1983 ndobati pamusoro pechangamiro ndafara maningi kuti daretwa ndiripo ndoshandira jubi azvikonezo ndokurwadziwa namukoma wangu ari kutenderedza achiwesta time yemishangamiro achitadza kutaura nyaya iri straight forward ndomwana wekoti iri kutaurwa daida remukana kana unopera maaudio hawana kuziva kuti watora vari kutaura kuti wakunoenda kuchwara sori chakamiro changotiremisha wamwanoenda kuchwara kuna sekuru wairwara inini ndakarohwa mwana wamukoma mwana wa16 years ndiyo ndakarohwa maiguru ndakati ndikarohwe mukadzi inozonetsa mangwana ndikarohwa mwana ndokuzokuna baba kuna baba ndaikuziya wozongooneka kuchwara akasaziva kuti papi pacho maiguru akataura kuti mukomana ari kurwara akadikwa tarejeka hospital ndinazvo zvese mufoni ndairekodha zvese foni iri motikari ndikatora mwana ndikati uchanoratidza kunani akasvika kutaura baba uri kuchwara zvisho baba mimi ndamuruwa mwana apita mota ndikazofunga ngati maiguru akasara wachafundira mukoma kuti uri kuingwa kupi ndikati maiguru mwana uyu ndikashaya mukoma ka ndichakanda muna mucheke ndakataura mazwi ndinazvo murekodhi mwana wangu ubva mhanya wapinda mota ndozvinendokuda basa kadhiraivha mota ubva kwakanda kusvika pachwari mukoma akatiza akapinda mubhawa ndinakamasimudza mubhawa ndakasimudza vange 2 kg ndakagumbuka zvoda ndadavana ndakaita kupanhira ndakasimudza vanhu chenda mota wakandiruma chiguno ndikadambura wana 16 wandafirwa nawo at one point ndakaita 2 makofi nemumba same day ivana vasingavhari ndiri kuti mukoma ngatichigadzira tibatsirana tisi kuti ripa wega toda kubhadhara ngozi wakapara 83 years yekuberekwa tibhadhara hasi kuda izvi akanotisungisa kuti akamukidnepa ndakabhadhara $500 yekutenga loya tinirenakoti 500 years zvinondikwa zvinondorwadza changamiro takupedza ngutaura maprocesi ese angaitaka kuuya kumakoti imari dzezinichivhisa ndinoakazi kufu noana 25 handisi kugona kwaitwa zvese zvakubuda but tichiza kugadzirisanamukoma asi izvi zvari kutitenderedza nekutambisa nguva yedare izvi zvaritadza kubhadhara mari acheketa huku murumuri paprocesi yese yakaitwa pakambotadwa kuti gavaitwa $320 panemba
vachironga madzibaba edu ndakabvisa $320 iye akabvisa $20 process yedu kutaura yese kusvika petiri nhasi akabvisa $20 chete enganeoguma brera nechichi R1,000 ndakataura ndotodisturba kubasa ndiri manager kubasa yenyu ndofanira ndiripo handifani kupa excuse yekuti ndaenda kulive ndikaenda kuholiday ndototadza kuya kubasa in time ndakasacrifice ndabvisa R1,000 yekuti megura ndorafiswa megura kunge watoiramba kuti mari yacho zvese zvindakazvirekodha ndazvomufoni megura wachidzinga warowaine ingozi inoda kuti murambe muchitenderera ngatisolve kuti nyaya yengozi tibatsire yamwe ndo zvatiro nekuti munoramba muchingorwisana muchirwisana vana vachipera mhuri ichipera Nangaita kutobatsira ivo baba varikudzindo vane vakatanga kubana mhosva kutenderera kwamukuita nekunetsana kwamukuita vana vachirowana imhepo iyoyo munogona kutozopondana imini saka nemi michishingaisa baba mumusha menyu mubatsire mhuri yese nekuti mukaramba muchitendera ndi mukadzi wangu wazorowa mwana wangu ndiye wakunetsa inini imini mukanganaza ndii makatirika mhosva iyoyo mukazopondana munoripana sei endai munoripa mutorwa pane kuti muzotadze kuripana inini nokuti mukapondana mucharipana ndatenda hangu mamwe imimi chikoro chamakarowa mwana hamuchizivi here wamaifundisa wemhepo wakatoti unekwasharara regai kuseka tinoda kuti tibatsirane regai kuseka ndekwasharara hapana here mwana wamakarowa kwasharara akaparara kana wamakarowa zvakaipisisa hamutonderi muchita zvakadaro saka nekuti zvoda kuti muchiri umwe wapenyu waninwa kuti tobatsirana kuti tiite basa iri asi chiremba akanga ati kuti mhepo inyatsobuda nekuti pane kusipika kwakange kwakaitwa ndobva akataura kuti kune kusipika kwakange kwakaitwa kumba kwake tofanira kuti titange tabvisa mhepo iyo zvakatsipika kumba tabvisa mweya wachitanzotaura kuti kwakati ndo process yatakange taitaura handiti saka chakachasara kuti dare rekumusha kwenyu anga apedza anga asati apedza anditondera pakuti patakaita wandiri haina kuzvinokwainda kwainzi kutora mari kuda mari chibatangomira yakadii yakadaro kuti pane zvakazirwa ndisipo ndiwakati ngokuti ini pachipapo patakazofirida paeaster inde haina kuzokwanisa kufundira asi taantsatadini ngaita padare iro pamusoro changamiri ininira ndonobasa ndokumbira kuti kwasharara kuzvikurema tingatoende izvezvi nhasi kwasharara kwacho totisidze moto toenda kwasharara asi nyaya ndokukumbira changamiri ndofunga tamhanyorerwa kumoko inini ndine freedom wacho aitaurwa kunzi james arisi pachituko maiguru ati mhangarira kuti takavapuma waida mombe 3 dzekuti warepe isusu mukomawa tsano wavo vanoti wakatumira $100 yekuti maiguru azvoti mhangarira ndokuda kungota sangu kuti maexpenses etiri kupinda tichunzwa matare namukoma wenyu waisikadi kufamba izvozvi zvotoda vana mari edare ndorobvisa mari yangu ani kuti vana mari wanayo but havadi wasuda nyaya idini ifambe saka isi kwasharira toenda nhasi tichibva mumo totoenda kwasharira izvezvi unotoedza kwakorechi kuteerera zvitaurwa mazviimplicate mbozviimplicate takanatsoteerera zvamataura mambozviimplicate uri involved achishaya asi chamaramba ndechekuti mwana akafira ipapo mabvuma mega teererai mazviimplicata pasina chamaramba imeta case chamabvuma chamabvuma ihomicide kuti akazofa pave kuchipatara taura ndichiti inini mhepo tafamba isu tofamba kunomaimanje ndobabuda kwangoonyaya yakati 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 pandiri manje
Iba ndabvunza kupi kubwanyura pasi waindahaka maibvati sharara anishe wakuru kugore riti fashana yedu 88 182 83 zvikanzwa kuti 83 zvimwe zvakadini zvakaitika izvo akachagira papi pamba zvikati ayo akasakaushaika ndaitotaurirwa zvakatoitika nemhepo kwete kuti ndikutaura ndakati ndo zvandakaita imi makamboshanda pachikoro hamuna kunzwa kuti pane mwana akarohwa akazofira chokwadi pamberi mwana musina pasharara panongobvira pasharara ngati anyambobva kuti ndakarwa mwana pasharara aivi panongobvira pashaya mwana avo pasharara ingozi iri kubuda mumushameni pamusoro ichangana mukoma wedu wari kuti rwadziso isu tinonoaisteri kwavari nyaya vari kuramba munhu ndokuna mukoma wambotaura akambouyiwa kudare kunogwinya yaisipa asi mukoma nyaya iyi wakaibvuma patakaenda murimo mudare munogara wakaibvuma nyaya iyi patakaenda kuna chiremba zvekutanga namukoma avo chiremba ndichikuziva kuti mhepo yacho akayaka akati iye mhepo iyi muda kuti itaure yega iyi tikati iyi mhepo yakataura mukoma avo akachema mavhidhios acharipo wakachema wakati mandibatsire ndisingaziva kuti ndo zvakazoitika mwana waye akazodii akazofa mukoma avo wakasvaka kuzonga munhu imiri panhambe mwana waye makamuripo wakada kuramba wakazoti asi handina kuziva diro zvakaitika mavhidhiyo yatinawo saka ndiri kuti mukoma ngawaregere kutipedzera nguva nekupedzera mamwe nguva mukoma ngawaregere kushandisa maiguru wedu panyaya izvo zvatoda kuti tigadzirise isusu tipedze dambudziko ratinavo changamire zvinhu zvatinetsa izvi maiguru akagara apa warapa asi makatsipika mushamenyu zvekuti munoti haiwi kwani kwenyu but chinoita ngozika imimi muri tu muchafa iye zvezvi muri kuziya mhiko dzamunoita dzekutsipika kuti zviende kwavamwe but pamuchafa manje vana wenyu inobva yauya direct kuvana wenyu nekuti hamune musikachagoni kuita zvamuri kuita chingozikeni go for 100 years 50 years inoenda 60 years inoenda ichizombouya chete chidi saka kana muri kutsipika muchifunga kuti muri kugona kutsipika muchirasirira but zivai kuti mangwani muri kufa vana vacho venyu inobva yauya kwenyu manje ezvezvi muri kurasirira yes nekuti muri kupona but uchafa musi wekufa hauzii kunenge usatotaura mwana wako kuti chi unozoita zvakati kana kuti uchataura umwe saka tinozviona izvozvo vana vaninga venyu vanoti dai tabatsirana ngozi iyoyo taripa tese havasi kuti ripai ipimi vanoti ngatichiripei ngozi iyoyo ipere saka imi mutaura nemurume wenyu kuti zviro zvidi basa rifambe muchiri wapenyu pamusoro echangamiro pamuri kutsanangura muchiti ava mhuri yavo ichazvisara ichitambudzika awana advantage kuzi mwana wane mwana ari oga mazuva muninongaaati ndine 17 mwana wari pasi ndinofunga ndine 16 inini ndiri pano kutaura nhasi izvezvi ndaikumbira kuti daidai raingondibvunzira mukomo wedu kuti une munin'ina here une hanzvadzi here dziri kupi izvezvi right now patiri mudare rineri maingonzwa kana kuti changamire maitipa mukana kuti tibate hanzvadzi yake mukomo wedu wani yoga kutaura naye panapa kuti kwamakona tine nyaya dziyadziya dzamukoma mainzwa kuti hapasvikiki bata mukomo wedu newanina wemumba make mablood brothers nina wakari patori pamutarara but $20 zemazuva achiti ndashaya haisi mari kumina because munhu ane basa rakanaka aiti mwari kunew zealand saka tozangongonesana kuti mutibatsirewo mambo kuti murume wese atijekesere basi zvimwe zvese angaiti madanho ake asi tokezoti ngaasvitse patsime panyota isu tiite zvatinoita ikotoziva kuti akaramba kuti baziva kuti akaita nyaya dzake achatatapurana nguva yachinodini hayo
Ndosaka mambo waweza kuwajekezera kuti unyanya muchisa futi nyaya kuna mai kunongo influencer tini but pamakaya kuno kuseri kwechuru pamakatanga kuenda kuzvisi George akanzi batana nemhuri kuri pangozi akatotaurwa futi kuti ngozi haipereri nekutsipikwa mukadzoka munomu choita kuti harina kugutsikana muchiuzidzwa mukaenda futi ndo pamakazowirirana imimi mhuri yabvumirana kushandisa vana chiremba wavo asi kana vaakundoripa ndo pavachadzoka kuno basi ndakubvunza baba nguva chindi vari ticha pamusoro ibaba makamboticha kwasharara pane zvamakamunzwa mumhepo zvamakaita ikoko zvamunoziva here hapana imba yamakatorwa ndikwasharara pamba pakati pakafa munhu wamakange mamborowa nemhepo ndati zviri kutaurwa nevana wenyu izvi zvekwasharara izvi kwamakamboticha makambozvinzwawo here nemhepo ndati makambozvinzwawo here makazvinzwa imimi mukati kudini nazvo ndikati kana zvakaita kudaro andizve chiri kutungamirirai kuti tisvike pazvakaitikira tonokuratidza nyaya dzacho chimirai ndikubvunzei mwana wamainzi makarowa akazofa hake munoziva kunzi anga ari yokwanisa racho kwete handimizivi asi pamhepo yakadizvo ndatitaurai zvakataurwa nemhepo ikuramba kai akati mhepo yakati izvo inini ndiri soko apiri aizitarawa ndikutaura kusvika makuda kuvimba kupfuma ngokuti munozonditsipika ndopapira kuti munozonditsipika hana mwana akatsipika ndandikupimba muzondipamba kuti inotaura maugane nemuripo wangu ndona kwepati papa asi akataura mutsupo wangu kuti isoko apiri soko apiri kwapiri kwasharara munokuzivei ndokuziva ndokuziva apiri munopaziva handipazivi chinzwa imanje ndakaindanida pane mukomana ari kutaura kuti nhasi kuda kuenda kwashararo muri kunzwa endai mese munobvunza pamba pamakataurwa nemhembo ipapo wachiti chini uyo ane chungu zvekuti zvinhu zviperi vari baba vakahwanda zvese neruku rwacho nezvinhu zvese wari kuzviziva wandahwanda mambo ndida kuti sorry kuti munhu asukwa kuti ane mhosva kuti asukwa ndati ndikumbira kuti tiende tinokuisa padziwa andizve zvomunodiipapipa moshoro hapana chakaipa chacho munotovabatsira masvika ndati inini kwavati mhepo inotitungamira kuenda kuyambuya andizve ndati ngatiendei mungatokupai mukuru yanzvere chacho ndikati ngatidini ngatiende ndozvibatsikana zvibabatsire mhuri akawabatsira ndiani akawabatsira ndiani chirepo pana makwira nhasi una makwira kuti haakwanisi kuweka nekuti uyu dende anga ataura kuti pane maprocesses anoda kudiitwa havasina kuzozadzikisa ndinatine kubvunza kuda kubvunzawo kuti parufu pacho pawakaenda iwo kwasharara ikoko pamwana chikoro hapana paunozivawo here semunhu aidzidzisa kuti wemwana wechikoro pamakaenda muri ticha kaimimi pamemori yaticha munhu akadzidza
zvokuti utondere kuti apane zvakati apane zvakati pane zvakati mhepo yakakuemhepo ngaifambe nesu yonosvatasvika pano toenda chedu kutikugodza nemhepo yacho pamusoro wechanamera mhepo yataura mhepo yahakwa yakatsanangura nepamusha avo vakakupura kuti ngapaziva wakatogara padhuze nemhepo ichitaura vakati ndokurondoregerosha mwana ndozvazvobvazaizvodii mhepo ikataura kuti mbabvu dzangu zvokurwadza vakanditsika-tsika avo vanozvizi wakapupura wakatenda pamusoro nyaya ahakwa mwana pamusoro nyati ahamba mwana akataura ndikati unobva papi unogara papi akati handikutauririrwa inoza ipapa asi kutoti ndisokwapi kana makuya nezvinhu zvangu ndopenda kutaura munhu ndaibachiitai chionai chiremba mosimuka kuti mubva madii muende kana chikumbira pawanoenda wangaenda wega wanoipuwa mukomana awo wasanosvike ikoko wotanga kurambira hama dzavo kutanga kupesana ngavaite mhuri imwe chete wasaite zvauri kuita munhu ngavati kana waenda ikoko wakasvikaiko ngavachiite mhuri imwe chete ine dambudziko rakafanana awa ngavasanokangawane zvauri kuita waani ikoko kunonyangara zvinhu zvakati akutosvika ikoko achiri kuti pana ticha nhingi munharaunda akarowa mwana akaedza na 83 chitauraike kupedzisira musori uyu mwana mukomana mukomana uyu asati tenderedza musoro kwachabva kwakuri nesu tembereti titoburitsawo mari dzedu hanzvadzi dzake nemunin'ina wayo wakati ngavaripainini murikoko isusu hatimboripi mukoma akaita zvinhu zvake ega ngaaripe iyi inini ndatosira kapedza ndendiri kukumbira kuti mukomana yako nditaurira zvikoro zvaakafundisa zvipinde memori mangu ndikutaurire nzvimbo yacho vanoziva pakaita nyaya yacho nganditaurire zvikoro zvaakafundisa mai vanoziva payakaita ndatosiya pepa ratokumba kune munhu akanditaurira kuti pakaitika zvinhu izvi paseri pegomo isusu tiri kuseriwo kwegomo mwana uyu anonzi atori muedhiri yechikoro izvozvi munhu iyeye achinita kuti hanzi akaigwa muedhiri yechikoro saka mukomana uyu asati tendera chemusoro haipedzire taura zvikoro zvawakadzidza mai zvezvawakadzidza 14 sharara mavhesha yekurumano yekutanda rumano yekutanda then karoli wellness then mavhesha futi second chapter njimbe wati 14 namatendera tungagore right nyumba tungagore nokoyo then St. Joseph muno right zvazvingarinati ne chisha zvakasvibisa kufuti pane mukomana azonditaura kuti chikoro ichocho chinonzi zambuko zambuko pamusoro babvaanugana kuti chako odzokera kumweya tibochinje ngeuramba kuti ngoziribwe aiwa handisi kuramba nyaya aiwakuramba pamusoro ndasati inini akuenda pane nzvimbo kuti chinhu chakanzi ndakaita chikazara choipa kuofa ndandinogwa ndandoenda sandabatwa nemhepo ari kutaura muri kuutaura makasimuka here kana kudaro
zvishoma. Ndikuda kutaura nababa. Sasa kuna umese mrukuno. Tarisa iyo tarisa kuno. Tarisa kuno. Ndikuda kuti tivadzosere munzira. Timbe. Vanogona kutaura kuti mhepo yakati ivo vakuziva nhau dzavo. Pane pavataura vachiti ndakabvisa mombe ndichienda kunoripa ngozi, saka inoramba ichiripa here. Vakanzi baba makapa mombe dzamai, muchienda kun'anga kunotsipika kunopiwa chekuti chikudzivirirei. Saka kana chako ndoka makapa mombe zvamadini ndokuva maendesa. Havana kunzi makatora mombe dzekuenda kunoripa ngozi. Ipapo havanoti mhepo yakati. Mhepo yakatsanangura matsanangura yakaita yaivadzidzisa kuti vadzokere mumashure. Nhau yakanga ikanzi baba ndiri kuona makagara pamberi penyu pakagara mwana akapfeka inifomu ine ruvara rwakati nezvakati, makambobvazoi pasho pakati omwe atiri zvakatana mwana uyu paakagara pamberi peuso hwenyu arikudza kuti wakandiurayirei. Vakadai zvavakadini zvavakadai. Saka ivagona kuda kunamba nhau iyoyo. Saka mambo tiri kukumbira kuti sekuya kwavakamboita pekutanga iye nhasi vanhu varikuda kusimuka vachienda kunofamba, ngavapiwe futi vana chiremba vanotaura navo kuti zvichifamba zvakanaka, vachibatsirana navana chiremba ivavo vakatakura dani basa rifambe zvakanaka. Rupa rumwe chiremba asiriyo wamakatanga naye. So that move vakusimuka tavo. Kumbiro mambo muchiripa kwadhirano. Wozozwa kuti kune chiremba unodikana mari. Zvapedza ndakubvisa kuti nini mari. Odobvisa. Saka ane kumbira odobvisa haana kaizvozvi uyo akudei. Naende kumbira mambo. Uyu murume we atori nezviro pamba pake kutotangira mari dzake. Unozoita kaanondesa. Iyo nyora ichi. Tozobata data. Natende nakiremba ukisimu. Ande akaoma moyo